what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Musi wa 13 August 1976 pane chitiko chakaitika muRhodesia panguva iyoyo. Kune rimwe rutivi chakafadza rutivi irworwo nekuti kwavari vaiti it's a victory, asi kune rimwe rudivi chakasuvisa vanhu vakawanda. Inyaya yei yatiri kutaura nezvayo pazuva ranhasi. Tinoziva kuti pachirongwa chino the Forgotten Veterans patiri kuita nhoroondo yevarwi vehondo yerusununguko, macomrades ari kutaura kuti pane mumwe comrade wavairwa naye anonzi Comrade Kid Marongorongo. Sekutaura kwandaita vakazopondwa nemabhunu musi wa 13 August 1976. Sekunzwa kwamakaita nana Mujibha nana Chimbwido vakashanda navo. Taita rombo rakanaka mwana wavakasiya comrades tinaye nhasi kuti ambotitaurirawo nhoroondo yegamba iri yaanoziva kuti baba vake vakanga vari munhu akaita sei, uye zvakare vachizonzwa nekuona kuti munhu yakusina vakazvigamuchira zvakaita sei. Mko makadi zvinhu? Ndosimba wangu makadi zvinhu. Mutupo ndiye? Tiri murehwa, soko murehwa. Soko murehwa? Mukanya. Wa Mukanya. Hamuna kuzwa kuti haina ukidhi rongo Mukanya. Hatitika. Aiwa ndokugamuchirai Mukanya. Zita rizere Mukanya ndiani? Zita ndonzi Chikorwa Kanokunda. Kanokunda. Ongo. Handitika. Ongo. Mkumaroi makakazvarwa mugore ripi? Ndakaberekwa 1971. 1971. 01/01/1971. Handitika. But nekuda kwokuti pane zvataizomboitawo takazochinjisa makore nenyaya yokuti pasina aikwanisa kunditoresa birth. Handiti. Aya, pakanaka Mukanya. Takazochinja naenda pa 1973. Okay. Ongo. Saka munofarira gore ripi? Zvina nekuti muri pasituation ipi? Handitika. No, iri right. Muri mwana wa Comrade Kid Marongorongo. Handiti. Ana Kid Marongorongo anoziva kuti pane vamwe vakazobuda, vamwe vachibuda, panotoni mumwe aitonzi Kid Marongorongo futi aitamba bhora. Asi baba toda kutaura nezvenyu igamba rehondo yerusununguko. Ndizvozvo. Handitika. Nditaurei pamunoziva kubva muri mwana mina baba nekuzosvika patiri pazuva ranhasi. Ndinotenda chaizvo. Ini ndakaberekwa sekutaura kwamambo vondibvunza ndichita ndakaberekwa 1971 muna January. Baba vangu inini handivazivi nokuti pazvakaitika zvese izvi ndakanga ndiri mudiki. Saka kuzoyemwa nokuitwa sei yanhoroondo yandakazowanawo ndichifamba ndichitsvaga ruzivo pamusoro pababa vangu. Handitika. Zvokuti ndinyatsoti fesi yababa vangu kutongoionawo pamapictures akaita sei akatorwawo nehama dzavo ana mukoma wavo nevanin'ina wavo ndo nanamai nini. I don't like the word mainini zvangu. Ananamai ndiro runoningirisa vakakwanisa kundiwaniraidzwa mamwe mapictures andaiona baba vangu kuti ndingoonawo kuti ndo zvavari izvi. Handiti. Uchitsvaga nhoroondo yababa wako. Alright. Tisatenda pakutsvaga nhoroondo yababa. Baba vakaita kuhondo mugore ripi?
gore ravaenda chairo chairo handinyatsorisivi asi chandinoziva ndechekuti vaishanda paBP Shell kuma 70s ikoko tongoti maybe from 73 zvienda mberi kuzosvika mapavasobatwa so vachishanda paBP Shell munongozivawo kune kushungurudzika kwaitika mukurarama saka ivo vanenge vachionawo kuti zvakakodzera vachifurirana neshamwari dzavo kuti timboita zvakafanana nebhora unongoti kumana uyu anogona bhora tiende atitesu uyu ane ushingi so ndo zvinhu zvandakaona kuti pana baba vangu inini vakaita ushingi nenyaya yekurwadzikana nokurarama kwavaitawo ipo pavaitoshanda pacho vaitoshandirawo vari varungu futi ndo zvakaita kuti isusu vaita kuti vazongobuda vachienda kuhondo kuti ndinyatsoziva hangu gore ravabuda handinyatsorisivi asi imomo vane zita ravakazopiwa rekuti Kid Marongorongo number 2 because ana Kid Marongorongo vainzi vanga vakawanda vaicha kuchinjana mazita aya hanzi kuitira kuconfuse varungu kuti vasazoziva kuti ndokupi chaichai sekutaura kwawaita nditsanangurire kubva pawakatanga kutsvaga nezvenhoroondo yababa wako zvawakawana netsoka dzavakafamba munguva iyo ndechimurenga. Tingangoti pawedhi rechirungu rinoshandiswa kuvazhinji vanoti notorious, munhu akanga aine ushingi, akanga riri gamba chairo kutoti yainzi ainetsa zvokutonetsa chaizvo zvokutozikanwa kunzi nhasi panapa Kid Marongorongo apfuura nepanapa zvokutoti paya vaitofirigidza ipapo vaitosara pachitonzi panenge pasina kumira zvakanaka zvokutoti vanhu vazhinji vakanga vakuvaziva. Uchitsvaga nhoroondo yababa vako vanonzi vakaopareta kunzvimbo dzipi nedzipi? Nzvimbo dzavakaoparetera kumandarweni tongoti Marsh Central ndokwavakanyanya kuoparetera vari ikoko. Ivo vakanga vachitoshandirawo vari pai muMarsh Central imo ndokwavakanyanya kuoparetera vari. Handiti uchitaura nemamwe makomuredzi kana wakamboita hurukuro navo, ndezvipi zvimwe zvavanotaura zvakaitwa nababa vako zvakaratidza ugamba hwavo nguva yatiri kutaura nezvayo? Kana ndisingakanganise pane pandinombotaurawo pane one chokutanga chokuti iyo semunhu akanga ambobuda achiti ada kuenda kunojoina hondo kunorwa hondo, pavakabatwa kwekutanga ndo ugamba hwakaita kuti vakazodzokera futi vambenga vasununguru. Ne pande pano pandombonzwa achinzi vakambofamba vese na the late Parents Shiri. Na Parents Shiri vanonzi vakambofamba vese. Pavakambobuda apa vakadzoka chii chakaitika? Pavakabuda vachienda ndobva vanobatwa. Vakanobatirwa kupi? Handizivi hangu kuti vakabatirwa kupi. Asi vabatwa kudaro vanonzi vakaenda kunoendeswa vakataurira vanhu vacho kuti ini ndinoshanda paBP Shell. Zvokuti handitombozivo nezvazvo. Saka ndokubva vanzi hatichiendai kune vanhu vamunoshandira. Vanhu vavanoshandira ndo vakabvuma vakati aiwa zveshuwa uyu munhu tinoita sei, tinomuziva mumwe wedu tinoshanda naye pano. Saka ndo pavakazoti vangoti gare gare vachibva vatevera futi. Saka vari ikoko zvaka vasati vasangana nevanhu senge zvatinda isusu kuti makomuredzi anogona kutsanangurira mabattles akarwiwa nababa vako muMarsh Central? Zvemabattles handinasi. Pane mumwe komuredzi wandakataura naye mai manje achindita baba wako vainetsa, asi havazotaurawo kuti mabattles achinanga akamira sei. Aitaura kuti baba wako vainetsa. Handitori naye last week iyoyo. Handiti zita rababa rekuberekwa rizere vainzi Gudhuka Nokunda Chikorwa achibva muChiweshe. Kunonzi kwaChideu. Handiti pavakazotanga kana tingati semhuri vakazviziva sei kuti mwana wavo ndiye aurayiwa neutongi wekwaSmith?
baba pavazobatwa kechitu vanonzi vanga vapfurwa gumbo. Okay. Zvino zvavapfurwa gumbo ndokuiswa kunoko sospe changa chirunzi sospe. Ndobva vaiswa kunoko. Ndobva mazita aendeswa vataurwa kunzi takabata magandanga. Naninge vakabatwa vaine zvombo. So vabatwa kudaro ndopakauziviswa hama kuti hama dzenyu naningi tikavabata kunoko. Vakataka kutoudzwa? Vakaziviswa. Vakaziviswa. Saka vaziviswa painzi pakawanika hama 1 yaizonomiririrawo mumwe aizokwanisa kurarama. Like vanhu vandinoziva ndichitarisana nemapepa andaiona. Pana anonzi Kenneth G Munyakudya naKumbukai Patrick ndo vanhu vakanga varipo pakutongwa kwavo. Saka ivo baba Gudu Kanokunda Kid Marongorong nofunga vakavada kuvamiririra vacho vakanonoka kusvika. Vakatanga vamborasika, vakatanga vaenda kuconcession vachifunga kuti sezvo munhu ari mumasendero. Akaenda mukoma wavo vanonzi Andrew Kanokunda. Achiripo vapenyu zvavo. Ndo vakamhanya ikoko vachisvika vakanzi aiwa mhanyai endai kuHarare asi time inei manonoka. Nokuti vanhu ivavo vanofanira kunge vatoita sei vatoyemwa. Saka pa3 vanhu Kumbukai Patrick ndiye akawana hama dzakanomumiririra. Saka Kumbukai Patrick iyeyo paakamirirwa akabva atongerwa life imprisonment. Saka 1976 pakayemwa vanhu tichizoona kuzitonga muna 1980 akabva abuda neamnesty. Saka ava vanga vatoshaikawo. Saka ana baba vangu vakazosvika vakazongogumbira concession sezvo vanga vatoudzwa kunzi manonoka. So vakazoziva sekuti munina wavo ayemwa? Ivo veconcession ndo vakati vaudza kuti manonoka vatoyemwa kare. Iwe ndokukura? Inini ndakazokura ndakumadziva kumusha kwamai. Ndokwandakakurira mumhuri inonzi kwaHasve. Ndichengetwa nambuya nasekuru vangu. Ndo vakazondirera kusvika ndasvikawo grade 7. Pandakasvikawo grade 7 mbuya nasekuru vanga vakura. Ndokuti ona muzukuru isusu hatichakwanisa kukuendesa kuchikoro. Saka uchinoenda kune hama dzako. Ndopandakaenda kuChiweshi ndakanogarawo nabamukuru vangu. Ndobva ndamboti garegere form 1 neform 2 ndiri panonzi paChinasha. School. Ndokuzobva ipapo ndobva ndaenda kuShambo paWadzanai. paWadzanai ndo pandakaita form 3 neform 4. Ndasvika form 4 ndinozokwanisa kunyora form 4 yacho. Nenhau yokuti mari even kuenda kuchikoro kwacho kwakunditi netsei. Yanga isiri nhau yokuti ndaikundikana kuchikoro asi yanga iri nhau yokushaya. Saka ndiwo mamwe matambudziko atinongosangana nawo kana vabereki vachinge vasisipo. But zvisinei bamukuru vangu ivavo vaAndrew Kanokunda vakaramba vachimira neni semwana wavo. Ndo vakazonditsvagirawo zvandiri kuita mazuva anaya. Asi baba vangu inini ivo Gudu Kanokunda vache Kid Marongorong. Chinhu chandonyanyoshuuvira pavari kuti dai ndagona kuwanawo pane guva ravo. Sekuti ezvinezvi vamwe vari kuti pavanonorangarira vamwe vanhu magamba ivo vanenge vachirangarira vachirangarira ana baba vavo, vachirangarira vazukuru vavo, vachirangarira. Saka ndinongoshuvira kuti dai ndangoonawo baba vangu kuti iri riri apapo. Zvimwe zvese zviripo. Kuti vakaenda kuHigh Court vakanotongwa kuHigh Court zvese zviripo. Prison number ndinayo 353 of 76. Ndinayo prison number. But kuti tisvike paguva harisi kuwanika. So ndanga ndichimboedza kubatsirwa nemamwe macomrades. Kuna comrade Chakazamba vari kuKaroi mukadzi. Na comrade retired assistant commissioner Makanda.
vanga vachitry kundibatsira vari kutozama kundibatsira kuti ndigokwanisa kuwanawo pane gova rababa vangu. Ndo chinhu chandinonyanya kushuvira kuti dai ndawanawo pane gova rababa vangu raKid Marongorongo achi Saka iko pawakaenda kuprison uchinopiwa manhamba neimwe information hapana here akakutsanangurira kuti muRhodesia vanhu vaihemwa vairasirwa kupi? Kunonzi vamwe vacho vaipiswa, vamwe vacho vaikandwa maacid. Saka handizoziva hangu nokushaika kwenhamba kuti pamwe wakakandwa maacid, but at least ndinofanira kungozivawo kuti ndo zvakaitika. Kozoti vamwe, I remember the other day President vaMnangagwa vachitaura vachiti zvoni paCentral Prison paLoni pai panonzi pane makuva aripo. Saka handizoziva kuti guva ravo riri papo here. Konzi kuchikurubhi kune makuva futi ariko. Saka pakutaura kwandakaita nana comrade Chakazamba nana comrade Makanda tichishandisawo chedu chivanhu. Pana akasvika akataura akati kuchikurubhi kune makuva ariko, kune munhu ariko, munhu wamuri kutsvaga anogona kunge ariko ikoko. So wakanga uri mudzimu. Saka pachivanhu ipapo ivo baba vasati vabuda zvavo kuti vataure vega kuti vasati vabuda kuti vataure vega. Havasati. Saka chikumbiro chenyu semwana waKid kuhurumende ndechekuti chii? Vakagonawo kundiitira kuti kana mapfupa angu ababa vangu ariko ndangu ndinofanira kuonawo kuti vachengetedzeka zvakanaka. Ndo chishuviro changu chekutanga. Zvimwe zvese zvikunzonziwo hurumende inofanira kutiitirawo zvakati, like kutipo kana minda chaiyo sevana vemakomrades. Baba vedu kuhemwa chinhu chinorwadza zvakanyanyisa zvokutoti kana patinotaura akanzi baba wako akahemwa tinonzwa misodzi yangu ichida kuyangarara nekuda kuti pamwe dai vari vapenyu pandiri kutaura kuti ndakagumira paform 4 paipa handina kuzonyora hurumende pamwe ingadai yakandisumudzirawo ndingadai ndakakwanisa kuita sei kuzokwanisa kunyora. Saka shuviro ndeyekuti muzive parere baba vangu. Parere baba. Ndakwanisawo kuwanawo ndakwanisawo kuvaisawo pakanaka. Kana ndichivaendesa kumusha zvaakwandiri kuchiweshe. Kana vachiendeswawo pane mamwe magamba tonyatsoziva kuti because kana vakanzi vari kuchikurubhi vari mujeri hazvambosiyana kuti uri mujeri, vakafira mujeri vachiri mujeri. Saka mweya wavo unoramba uchitenderera. Nanhasi nini ezvinezvi magariro andinoitawo ndinotombofila kuti pamwe zvimwe zvinhu zvandinoitawo zvandinotadza kuita pamwe nhau yekuti baba vangu vada kuti ndivaisewo pakaita pakanaka. Saka ivo hapana ndingati official yekuprison yakanyatsoti rega tikutaurire zvechokwadi pachikurubhi pane makuva. Nemusi iwoyo wataura mudzimu iwoyo munhu iyeye akabuda achitaura pane munhu iyeye akanga atoriwo comrade. Anga ari comrade akasvika achipotera pane munhu. Saka paakataura akataura achiti pane macomrades vakanga varipo vapenyu paiitika chiitiko ichocho. So pamacomrades iwayo ndo pakanzi comrade mimi munoshanda kuprisons makashanda kuchikurubhi. Ko pamakapinda nemusungwa imimi muyadhi yemakuva musungwa ndiye akakuudzai kuti shefu pese panapa munozati pana pakazara pane makuva kapa. Handiti zvakanzi ndiri kuparangarira. Zvakanzi kune chiuru chiruko, zvakanzi hongu, zvakanzi pane chiuru chiri kuita ngechine buri apa padhuze nepamagamu kudhuze nekwakavigwa ana Chidhumo nana Masendeke. Zvakanzi akandiudza, zvakanzi maiti munhu iyeye akasungwa manje iye angaziva sei kuti kune makuva.
maitoudzwa imi mune makomrades kuti muzotirangarira nokuti muri kushandira muri kunoko. Saka ndokuri kunzi kuri kufungidzirwa kunzi kune gora baba wangu ikoko. Saka vakanditi vachazondipa imwe nguva yekuti ndizodzokera futi tizonosvika ipapo kana vachizovaponyorwa tsamba yekuti tizoenda tinokwanisa because kumakuva aya hakungopinda topuwa tsamba tozopinda tonoita sei tonoona kuti riri papi guva racho. Saka panyaya iyi muri kufamba mese semhuri here kana kuti ndimi mwana wacho chete ari kufambira nyaya nyaya iyi ndiri kufamba ndiri wani asi ndine sapoti vaningi navo vana bankuru vanenge vachiti hamukoma zveshuwa zvakanaka zvamuri kuita kufamba chaiko ndofamba ndiri wani asi sapoti iripo chaiyo kuti yekutoti kana zvakanzi takuenda kunonzi vakunovigwa kumusha ivo vanin'ina vangu nevanin'ina anonzi ana Kenan ana Jordan vana bankuru ana Jethro varito vanondisapota. Handiti bankuru vari kupi zvinezvi? Bankuru vari kuWarren Park vanogara nemunin'ina but bankuru vakura is over inofunga ndingangori vane 86 saka havasi kunzwa zvakanaka vane dementia vanoita sort of dementia plus vane sugar neBP saka kana zvokuti makataura nyaya dzimwe nyaya vanomboti dzimwe nguva vanomborikola dzimwe nguva vanombokangana zvokutoti kana mapapers ese madeath certificate ababa ndo vaindichengetera mapepa angu vakazokupai saka pane veukama vasara vatingati vanogona kutipa nhoroondo yekukura nekupedzisira kuziva baba vako vachienda kuhondo pana achiri kwei kusara kwababa mukuru vakutorwara? Ndine vamwe baba vari kwaMutare munin'ina wana baba vanogona kutondera zvimwe zvacho handinyatsoziva hangu kuti vangazive zvakawanda zvakadii because handina kumbopera ndaita hurukuro navo pamusoro pababa yakakura nokuti vanogara kwaMutare. Ini ndichibvawo kumusha kwanamai ndakangouya ndabva ndatanga kugara naye nabankuru bankuru vachizondisa kuna sekuru baba vangu vanga vachiri vapenyu vanga vachiri vapenyu. Handitika aiwa toda kukutendai mukoma. Veruzhinji vanoshanda mumadepartments akasiyana-siyana vanoona chirongwa chinechi. Ndinovimba nekushuvira kuti kana paine vane ruzivo neinformation yezvekuurayiwa kwaitwa vanhu panguva yekwaSmith nekuraswa kwavaitwa nekuti sekutaura kwamaita matini zvino zvinonzi vamwe vaikandwa maasidi vamwe vaipiswa uko kunzwa tinoda kuti tizive munhu anogona kunatsotaura kuti zvechokwadi vanhu havaipiswa kuti tigoziva kuti vaipiswa uye zvakare tigozivawo anogona kutaura kuti zvechokwadi kunzvimbo iyoyo kuchikurubhi pane nzvimbo yakaita saiyoyo yaiti kana munhu achinge ahemwa mabhonzo avo kana mutumbi wavo wongoiswa ipapo tobva taziva kuti zvechokwadi zvichida pavakahemwa vakapiswa vakakandwa maasidi kana kuti mabhonzo avo ari kunzvimbo yacho yokuchikurubhi. Imwe nhau ndeyekuti pamakuva ariko vamwe vaivigwa vari 2 vamwe vari 3 saka matauriro akaita munhu akasvikirwa ipapo akati ko pamakuva aya ko kana muine vanhu 3 touya isusu tonobvisa 1 ko vamwe 2 vasara vanoti kudii. Saka zvokureva kuti isusu tikufanira kutanga tatsvaga ava neava hama dzavo tochiti kana takubvisa vese saka zita rinogona kunge richiapia pamakuva pane vanhu 3 hatizive pamwe ndere munhu ari pasi kana ndere munhu akaiswa pamusoro. Ndodati kuti tinovimba kuti vacho vari kuona chirongwa chinechi vanosenza kumaofisa vanogona kutiudza kuti zvechokwadi vanhu vaivigwa vari 3 vari 5 muguva kana muri muguva machanogona kutaura kuti muguva iri makavigwa ningi. Zvinogona kuti kutibatsira ndokunge makuva acho
ariko sekutaura kwazviri kuitwa. Chazvakanakira ndechekuti mauya kudai so muchitsvaga rubatsiro runowanikwa. Ndizvo zvatoziva kuti hapashai anogona kutiudza kuti aiwa regai ndikudze kuti zvaifambiswa so that imimi sechishuviro chenyu sekutaura kwamuri kuda kuti chamuri kuda iclosure yekutora mabhonzo ababa kana ariko munoaradzika kumusha. Kana vachinzi vakapiswa maasidhi mongoziva kuti aiwa hapana chetesi chichabuda. Uyewo zvakare sekutaura kwamaita kuti kune chivanhu chiri kuitika tinoimbawo kuti chinogona kutibatsira nerutivi irworwo. Handitika aiwa mazvinzwira chishuviro chemwana waComrade Kid Marongorong. Kana painewo vanonyatsoziva nhoroondo yemurume uyu tibatei tigare pasi titaure. Kana paine vakashanda muRhodesia vane information yekuti vanhu vaibatwa panguva iyoyo vachitongerwa rufu zvaifambiswa sei, tibatewo zvakare mwanakomana waKid Marongorong chaari kudai closure kuti baba vakakandwa maasidhi here, baba vakapiswa here, kana kuti mapfupa avo ari kumakuva anonzi ari kuchikurubhi. Vanotiwo zvakare sekunzwa nekutaura kunoitwa kuti baba vangu vakanga vane ushingi uye vari gamba. Inini ndakasiyiwa ndiri mwana mumwe chete, handina kuzokwanisa kuenda kuchikoro kusvika ndipedze. Hongu hama neshamwari dzekwababa nekwamai vakandichengeta kusvika pavanokwanisawo, asi handina kuzokwanisa kuendera mberi zvinosanganisira kunyora form 4. Asi vari kuti dai hurumende yatoonawo tawana wakanaka munda, tawana pekutangira sevana vemagamba akafira muhondo. Ndoziva kuti kana vachitaura izvozvi havasi kutaurira ivo chete asi nevamwewo vana vemagamba vane shuvirowo zvakare yekuda kurima. Rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans, chirongwa chatinokupai nhoroondo dzevarwi vehondo yerusununguko, vana Mujibha, vana Chimbwido, vabereki, maComrades vakanga vakabata pfuti vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Chirongwa chenyu ngatigarei pasi tiite hurukuro. Kwezwa ranhasi tinoti thank you Elizabeth Nyaguyo, our camera person, and Frank Wesere, the producer of this program. My name is Robert Trapumane. For now it's bye-bye. Into Zim News Beat TV.
taigara mumakomo panguva yehondo aiwa taimhanya takabatesa zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiwa taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.